It has been seen, aiwa, over the weekend and the last week, patinoona kuti, aiwa, the ruling party ZANU PF nemaprovinces ese ari munyika yeZimbabwe, aiwa, vanoendorsa kuti the leader, aiwa, wenyika yeZimbabwe, aiwa, mutungamiriri vaEmmerson Dambudzo Mnangagwa, aiwa, ngavaextend his term to 2030. This move yatoona kuti panguva inoi, aiwa, yarambiwa naAdvocate Nelson Chamisa, zvakashamisa vanhu munyika yeZimbabwe. Ndisati ndapinda mashoko anobuda nyorwa panapa, don't forget subscribe or like or turn on the bell icon. Chienda pa the ZANU PF patriots, zuva ranhasi vanobuda vachiposta this post yamuri kuona nyora vachiti, "Mashonaland East endorses ED 2030, calls for constitutional amendment." ZANU-PF Mash East has joined the provinces in urging President Emmerson Mnangagwa to extend his term beyond 2028. The province supports aligning the constitution with the Vision 2030, reaffirming loyalty to his leadership. Ndo mashoko anobuda achinyorwa nevakomana vemapatriots vachiti, aiwa, mutungamiri wenyika yeZimbabwe nguva ino ndiye akubuilda our great Zimbabwe, saka ngatimuextenderate, amend the constitution. Panapa toona kuti, aiwa, mukomana anonzi Nero, anozivikanwa nenyika yose kuti, aiwa, ndiye anodiwa nevanhu, ndiye ari pamwe yevanhu, anobuda zuva ranhasi ataura mashoko achiti, "Opposition leader Nelson Chamisa yesterday poked holes into ZANU-PF official plans to extend President Emmerson Dambudzo Mnangagwa's term of office to 2030, saying Zimbabwe should never be a one-man state." Ndo mashoko anobuda nyorwa panapa muThe Standard Zimbabwe. Vataura mashoko achiti Advocate Nelson Chamisa vazviramba, vaiva vakapoka vakati, aiwa, hatingaiti izvozvo, kuda kuti mutemo, aiwa, unozikanwa kwese kuti, aiwa, munhu anofanira kutonga kwe5 years, popindwa pamaelections, and then munyika yeZimbabwe mabukanzi, aiwa, this leader fanira kuita two terms, aiwa, kana two terms dzake dzaelapsa, popinda mumwe. Ndo mashoko atinoona kuti Advocate Nelson Chamisa vazviramba, vakati, aiwa, 2028 mapolls anofanira kunge aripo, ngatibvisei, aiwa, zvinhu zviri illegal zvoda kuitwa nevakomana vemapatriots, vakomana veZANU PF. Tonze mafungiro enyu, pinda comment section medu. Muri kudii pamusoro pemashoko apo? Pinda comment section medu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.